zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message iri yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukomana ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa navadzimai vangu. Tatova nemakore akati takaromba panguva yaya yelockdown, so takangokaruka tasanganawo neumwe murume uyo wataitofungidzira kuti uyu achatibira mari chete. Takasangana naye paTikTok, saka taiwanzokuteverera malive ake achiita zvinhu zvaanoita izvozvo zveupriest zvavo zvekunigeria, tichingoti idzi ndombavha. But chandakadzidza ndechekuti the more that you watch something, the more that you can get interested. Saka navadzimai takabva tati let us just try it out. Saka takatanga nemari shoma tichiti tikangogara taona kuti panenge pasina maresults, sezvo tainge tagara zvedu tiine mari dzedu, takabva taita set aside mari yenge ichikwana iyo kuita 10,000. Saka kwatiri 10,000 it was almost like change. Worst of all, now 10,000 it is nothing. Ndo mari dzatinotopa vana just for my allowances. Kana mwana akati nda kumboenda kwakati mama, then we just give our child 10 to 20 even kutodarikidzira depending kuti mwana anenge achida kuenda kupi. Tikabva tati let us take this money tingoonawo kuti zvinoshanda here kana kuti hazvishandi. Saka takabva tataura nayo nganga yeye kunigeria, tikabva taiudza kuti tainge tiri interested uye zvekare tainge tichida kuona kuti zvinoshanda here izvozvo zvekunzi munhu unokwanisa kutoita chikwambo chinenge chichikuitira mari. Zvadaro mukomanashi takabva taudzwa zvose izvo zvatainge tichifanira kuti tinge tichizoita. Takanzi taifanira kuti tinge tichizomirira kusvika kana kwavira paya, then taifanira kuzodzima malights. Saka ainge akatiti taifanira kuenda kunomira pamira tiri vaviri. So takabva taona kuti the biggest mirror that we had, it was in our bathroom. Me and my wife, we then went into the bathroom ndokubva tadzima malights paya, and we waited looking into the mirror. Mukomanashi pakazongokaruka panyuka chimwe chinhu chekuti nanhasi uno I can't even properly describe, but you could see kuti chinhu chakanyukamo muglass muya it was a spirit. Saka iye manje akabva azongokaruka anyukawo atorimo physically mubathroom medu. Ndokubva tatanga kutaura paya, akabva atiudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichipfugama. Takapfugama mukoma, tikabva tatoona mhepo iyaya yatainge taona iri muglass ndobva yabuda muglass. Saka zvainge zvichitaurirana, so zvichitaurirana kudaro mukomanachi ndo patakabva tazoudzwa zvatainge tichifanira kuti tinge tichiita. Dzinova dziri mhiko dzekuti dzinorwadza hama dzangu, handidi kukunyeperai. Saka zvatakazoita ndezvekuti tine mushonga uyo watakazopiwa ndokubva tachizodeketerera zvekare zita ratsano. So tsano ava ndo vatinoshandisa pamhiko dzedu. Saka ivo tsano variko kuZimbabwe ikoko vakanoita lockdown yose vasingazivikanwe kuti tsano vainge varipi, but isu tainge tichitozviziva kuti tsano vainge varipi nekuti takabva tazonovatorera njere dzavo. Saka ivo tsano vakabva vatanga kufamba. Tsano vangu ava mukoma vakafamba kubva kuZimbabwe vachiuya kunoku kumuPumalanga nekuti vainge vachiziva kuti pfungwa dzangu dziri kwakati, but ainge ava munhu wewe anenge achiziva zvinhu zvake mukunopenga. Saka panguva yose yelockdown ivo tsano vainge vari pakati pekupenga. Vakasvika pakuyambuka Limpopo vari voga vachipinda nemumasango, kana kusungwa havana kusungwa, kudzamara vazosvika kunoku. So vakati vasvika kunoku mukomanashi ndokubva tavatora paya ndokubva vazonoita bonde nehanzvadzi yavo anova ari mukadzi wangu. Saka vainge votoita bonde nehanzvadzi yavo. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza because painge pachifanira kuti pange pachizozvarwa mwana, ende zvechokwadi mukoma pakabva pazozvarwa mwana. Tsano ava takavachengeta, but tichinovachengeta takabva tazovaendesa kune imwe imba yedu uko kwavainge vachigara tichiitira kuti vana vasazviziva. Saka zvandaitoita ndezvekutoti panguva iyo yandinenge ndichiziva kuti mudzimai wangu anenge achifanira kuti ange achienda kunosangana pabonde natsano, I would drive here, then inini sometimes I'll be sleeping in another room ndichingoitira kuti if there is any emergency then ndinge ndichizomubatsira. So akarara nehanzvadzi yake kuzonosvika achizomubatira pamoviri.
mushure mekunge abatira pamuviri mukoma, mudzimai wangu ndokubva azozvara. So zvatakazoita ndezvekuti tsano ava vainge vava kufanira kuti vange vachidzokera kumusha, ndokubva tazongonovasiya muroad tikabva tavaudza zvatakavaudza. Mind you, vainge vachipenga panguva yacho iyoyo. Nanhasi uno havana kana chavanorangarira, ndokubva vazotanga kufamba zvekare vachidzokera kuZim. Then vakazoti vawanikwa zvekare, ndopatakazoenda paya pazvainge zvichinzi mabhodha avhurwa, tikadzokera kumusha tikabva tatanga kufamba navo. But isusu tainge tichitoziva, taitoti tikatosvika pamba peng'anga, ng'anga yaiya kana iri ng'anga yekuti tinenge ichida kubatsira muzvokwadi, yabva yati ina handikwanisi kukubatsirai because tinenge tatocommunicata nayo in the spirit. Takazoendawo pamba pevamwe amai avo vainge vachitodawo mari, saka takabva tagara tataura navo in the spiritual realm. Vakabva vati it is okay, ndichakubatsirai. Saka ndivo vakabva vazotibatsira pamberi pehama, but hama dzainge dzichida kuziva manje kuti kochiko chainge chakonzeresa kuti tsano vange vachingotanga kungopenga kuita lockdown yose vasingazivi kana kuti vainge varipi. Saka hama dzainge dzichiti tiri kufanira kuti tinge tichihaka mweya, saka pakabva pazonohakwa mweya. Like I tell you kuti dzinza roga roga hakuna dzinza risina muroi, saka pakabva pazonohakwa mweya wevamwe vainge vachinzi uyu. Saka pakabva pazonohakwa mweya weumwewo anoroya mudzinza, ndokubva atonyara paya. But iye zvakatoitika ipapo haana kana kunyatsokuzvinzwisisa kuti what had happened, but inyaya yekuti zvinhu zvatakapiwa like mishonga yekunigeria ine simba zvisingaiti. Ng'anga iya takazoidzokera later on, ndokubva tazonoibhadhara mari. So mukoma ivo tsano takabva tachizodzoka navo kunoku. Saka tsano ava even though vachiita sekunge munhu ari right kana wakavatarisa, but tsano ava vanotopenga, uye zvekare pfungwa dzavo takatovatorera pfungwa dzavo, tine kwatakanodziisa. Saka mudzimai wangu anopota achiita bonde navo tsano ava. Saka takanzi mwana uyo akazvarwa nemudzimai wangu uyo waakapiwa nehanzvadzi yake, mwana iyeye kana ati kurei kurei ndiye achazotakura mutoro wacho iwoyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mukwasha uyo. Hanzi zvinondirwadza kutoperekedza mudzimai wangu ndenchitomuperekedza ndichitoziva kutoti uko kwaava kuenda ava kutoenda kunosika bonde nehanzvadzi yake apa, plus akazotoita mwana nehanzvadzi yake. Hanzi zvinondirwadza, but hanzi ndomiko dzedu. I have to respect that. Ndomiko dzedu dzatinofanira kuti tinge tichitevedzera idzodzo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi, vigaiwo chitupa changu, ndinodawo kusheya nyaya nemi. Ndati ndiuyewo, ndiri mudzimai ane makore 41, ndinoteerawo nyaya dzenyu, ndichinzwawo nyaya dzinenge dzichiitika. Sanhasi ndati ndiuye neyanguwo, ndiri mudzimai ane vana 3, ndakasiyana nemurume after 15 years dzatagara tose. After marriage vainge vauya kuno kuSouth Africa kuzotsvaka basa, asi kuti basa ribude zvakanetsa. Pavaiva kumusha mabasa aivanetsa zvekare, vaigona kuti vakashanda vaisapiwa pay. Saka kuti vana vadye ndini ndaimiramira semukadzi aida musha wake. Ndaitopindawo chechi yepostori tichitova vanhu vaitoremekedzwawo titori nechinzvimbo, asi ndakazopedzisira ndasarenda. Asi kusarenda kwandakaita, mistake yandakaita, ndakadanana nemumwe aikwanisa kundichengeta. Handina kuzvipa break yekuzorora, asi ndaisaziva kuti kwandainge ndava kuenda kwainge kwakaoma. Saka kwandakaenda ndainge ndatova ne5 years ndichitori naye. Handina hangu mwana naye, handizivi hangu pamwe mimba iri kuramba kubata. Baba ivava vanondishungurudza mukomanachi zvekuti chero ndikada kuti nditange kutaura nyaya yacho, mazuva andakatanga kugara navo vaitoita zvemagirlfriends kana password ndisingatoizivi. Ini ndinoshanda kuno kumakitchen, ndoshandawo ndichidzokerawo kumba kupera kwemwedzi, asi mukomanashi zvakaoma. Saka murume uyu anoti kana akatambira mari yake ainge asingandipi mari chero ndikada chipi chemumba ndichitorana naye aindiudza kuti handina mari. Saka zvakazoitika gore rinori munana March akazondiudza kuti pane project yaari kuita kumusha, but pese apa ndirini ndaisafa nekubhadhara rent, kutenga chikafu pamwe nekutengera vana vake hembe. Kana ari mazuva eXmas ndaitengera vana vake 2. Iye aiti mari yake haisi kubuda. Saka akazondibudira pachena. Akati andibudira pachena kudaro ndopaakati ndafunga kuti ndiende kumusha since muno muri kunetsa. Aisava nemari yebhazi, ndikatsvaka 10,000 rands yebhazi nekutengawo chikafu. Mari iyi ndainge ndakasevha ndichida kutenga kitchen unit, asi
akati aenda kumusha kudaro hapana zvakafamba zvegold zvaainge achida kuita. Hapana kana chakabuda. Ndiri kunoku kumabasa emakicheni kutaura chokwadi ndakazowanawo kaben 10 kanguo kandiinako. Ndakangoti kana ndohwawo zharawo anouya kwandiri. Saka nyaya iripo mukomana ben 10 uyu akabatwa nechirwere. Inini hangu handina chirwere chandiinacho cheHIV, ndakatotestwa 3 times asi akabatwa neSTI. Saka ndisiri kuzivawo mukomana kuti ini handina chandinonzwa, hapana kana panondirwadza. Pane 2 months abatwa STI. Saka ndakati kana wada kudzoka kwandiri unoshandisa protection, but iye ndokubva achizoramba paya. Saka ipapa pandofunga kuti pane 2 days apamwa nacho asi inini handina chandinonzwa. Saka ndisiri kuziva kuti chirwere ichi chepabonde ndinenge ndakachizadzwa nemurume wangu here, nekuti handina mumwe wandakasangana naye kunze kweben 10 nemurume wangu. Ndofunga kuti kuda chirwere ichi ndinacho hangu, ndinodawo kubatsirwawo kuti ndinzwisise kuti zvirwere izvi zvinofamba sei, nekuti ini handina chandinonzwa. Chero pakuita wet handina pain yandinonzwa. Kana ari murume ndanga ndafunga kuti ndivasiye nekuti handione help yavanondipa. Vana vangu ndinochengeta ndega, zvese ndinozviita ndega. Chero ivo pabonde vanoratidza kuti vanonetsekana napo. Nhengo yavo nguva diki diki inenge yatorara. Ndinoziva kuti ndakatadza nekuchita kwandakaita, asi ndakatoudza mukomana uyu kuti beta hedu tichisiyana nekuti kurwara kwacho kwanyanya. Saka ndinokumbirawo kune vanoziva kuti chirwere ichi chingava chirwere chakaita sei. Chimwe chandinoda kubatsirwa ndechekuti varume vese vandinowana vanochengetwa neni. Saka ndinoda kuti mundibatsire nenhamba dzaGogo vaya maybe vangandibatsira ndizive kuti zvakamira sei palife yangu. Imwe nyaya, pane murume wandakawana hatina mwedzi tichidanana. Saka murume uyu ane vana vakewo 2. Saka ndakamuudza my past marriage. Handisati hangu ndamubudira pachena kuti hatisati tarambana, but murume uyu ari kurakidza kuti anoda nezvangu. Ndava ne4 days tasangana pabonde. Ndava kutotya kuti kuda futi murume uyu acharwara. Murume uyu pandakasangana naye takatestwa tikaonekwa tisina HIV, ndokuita month tisina kunoonana, ndokuzorara tose patakasangana hatina kudzivirira. Saka ndinodawo help mukomanashi, nekuti izvezvi haasi kushanda futiwo, zvinorema kutaura zvandinosangana nazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. So Gogo vaya vakati ndawandirwa komana, hanzi ndawandirwa vanhu vacho vawandisa. Hanzi nyangwe ndiri kubasa phone call inenge ichingopinda, mafoni anenge achingorira. Apa ndiri munhu wekutoti ndinofanira kutoti ndinge ndichishanda sezvo ndakanzi handifane kubhadharisa. Saka maybe zvinokwanisa kuzotovakanganisira futi basa, because hanzi vanhu vanofona 24/7. Zvakangooma hazvo veduwe. Dai zvaibvira inyaya yekungotiwo sezvo vasingabhadharisi, dai zvaibvira maybe vakangoita riri group so that pavanenge vazova free vanenge vozobatsirawo munhu one by one, because chokwadi vanhu vari kutambudzika kunze uko, vari kutsvaka munhu wekuti anokwanisa kuvabatsira. Saka chikumbiro changu ndechekuti kune avo zvekare vanenge vachizvikwanisa zvekubatsirawo pachena, kana kuti vaya vanoti tinokubatsirai then mobva mazodzoka muchititendawo, you can come to my inbox. But chatinenge tisingadi vanhu vaya vanenge vari mascammers, nekuti kunyange ukauya uchida kuskama vanhu mazuvano vangwara, you will never be able to do that. But kana muchibatsirawo zveshuwa muchitobatsira munokwanisa kuuya then toona kuti vanhu vabatsirikana here. Zvekare ndabva ndarangarira kune vamwe mukoma vedu vakambouya vaiva vakati ndikungoda vanhu 2, please can you come back with the testimony. Kana mungotiudzawo update kuti muchiri pakati pekuvabatsira here, chii chakazoitika, uye zvekare neavo vaviri vacho you can come back so that tinge tichiziva kuitira kuti kana kuinewo vamwe vanenge vachifanira kuti vange vachizonobatsirwa ikoko. I don't know if you still remember pandakamboposta nyaya yacho vaya vaiti ndikungoda vanhu vaviri chete so that ndinge ndichivabatsira. Saka please mukoma dzokai zvekare mutipe testimony kuti zvakazofamba sei. Uye pane rimwe voice note randakatumidzirwa randichazozama kuti ndinge ndichizoposta, ndicharitsvaga. Pane vamwe vakabvunza kuti why is it
zvichingonzi mushonga welaki unopanduka, mushonga welaki. So I think ndakambotumidzirwa voice note racho naSamaita. Ndichatotsvaka voice note racho iroro. Rekedza vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadizve nyomukoma. I was a student at a certain university in my hometown, so I had to work as a student on attachment. Hence I applied and they had 2 options from 2 companies who were willing to employ me. The first option was at a certain company which is near my home or local. That means I had to go to work coming from home, and hence such an arrangement would cut costs since I was not able to pay rent or transport, but I had to work without a salary. As one of the company regulations, students are not paid. So I then decided to choose the second option, whereby it was away from home, which meant freedom because it was going to be my first time to stay alone. The company also offered free accommodation and the salary, hence it was a nice offer to look at, which I took. Early days of my attachment life, there was this other man who was a married man who wanted to have a relationship with me, but I rejected him, and he tried by all means to convince me, but it was a big no because he was a womanizer and he was also HIV positive. My rejection to his proposal made a huge enmity against me. My supervisor and other workers in that office ganged up against me, so I saw it and made sure that I don't expose my food to any chance of food poisoning, because the hate was too much, not by one person but by a team of people. The marks on my assignment form were never given to my supervisor, but my supervisor had to give the assessment form to that man who I rejected, since it was a strong team against me, and that man gave me failed grades. Always the school decided to give me better grades, and I was happy. After I went home to finish off my studies, I then started to pray for Peter, not his real name, to lose his job. Then after 2 months he lost his job, but I think kuti akatongodzingwawo nekuda kwehunhubu hwake. Dari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. I think kuti she's a very prayerful woman, a very prayerful woman. Hanzi ndakangonamata kuti munhu uyu anga achidzingwa basa ndokubva adzingwa basa. Uye zvekare kana muri uko kunze uko munenge muchida kunamatirawo vamwe vanenge vachishuva nemaconfessions avo, nemiwo munenge mauya nemaconfessions enyu kana muchida vanokunamatirawo, you can tell me so that ndizoforwarda maphone numbers enyu zvekare. Let us speak with our dear sister in the comment section. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section.